kakareruka pepe rinotaka vaita so bango na rinyoro ibire kuku katanga kurwana nere kuku ba aona rinyoro haleluya amen usiku huo waasiria wakauya wakaura Belshaza usiku huo wakatora ndio dzamwari akabvafa Uzia akazviita wasimba akatira maengine the most powerful president ever to run Israel ndokubva wanza ati dzimwe mbiri yangu yava kusvika kuEgypt dzvimbo dzese ndaakutonga kwasara imba yamwari Uzia ndokubva apinda muimba yamwari anofanira kugumira kuouter court ndaaswe imba yaAaron but wakanopinda musanctuary nevakomana vake akatambe excellency nobody judges me there's nothing above me Hallelujah. Amen. Sekaraya mpresita akata, your excellency muri mamba anotonga nyika kwete mchechi. Akaone kwa ni mpresita atobata ajiga na Uzia. Achida utopisa wa mashija. Tawubati ni mpresita. Tawasaraya ajiga na ipazi. So and I'll kill you, don't know me, I'm the president of this nation. Pedro de Pacare Puzia Gavache, you come to the store of flower. Mapper Puzzi. Matano to Matti, whatever. To only say, Francis, that is sure. Matti. Akasu, she and Pacacaca, who was born a woman. A Pacamahan was a woman. Sam Zero, who had been a baby. Zero, who had been a bush as a bush as a woman. The people of Yahoo and Mixed in Persia, the Persia, Yapisachi, Yasatarias, Kutatunga Babylon on behalf of the government of Persia, Kushla Babylon, a part of Persia, Mazua Cyrus, Kushka Mazua Emune Darius, Kuloya Darius, Kuya Cyrus, Koemune Darius, Kazoyanans, Atasexes, Adventure 7 Ezra. Ndiye akazobatirwa namwari akanyora tsamba achipa Ezra akati midzo yamwari wenyu yatakatora yakanga iri mubhabhiloni piwa imudzokere naye kujudha ndokubva yadzokera kujudha hakuna kupokadzirwa mumwe midziyo munyowani jesu ari pamuchinjikwa ndokubva abvarura keteni raiseparata sanctuary neholy place achireva kuti chinamato chemurero chadhedhwa hakusisina amen Hapazisina outa kwati na ina kwati na holo folisi Nyango wa bombera Doe musu waka viswa aro ni pabasa Re upuisita Kristo akatinda akutora upuisita wangu Chitende roche mure roche ita si Chavaris kwa Yee 712 Zawe bela Nokuti kana upuisita uchishandurwa No murai ronofanira kuti ushandurwewo. Pakachinjwa upresita pachibviswa hwarevhi kuchuya hwaKristu wegwara neMerikizedheki. Mirairo pana kubvunza murero ndavapi pana? Vabvunza zvemurero. Pane vaini. Aiwa vasiri unandiri pano. Pakachinjwa upresita murero wakabva chinjwa. Kana mupresita achigadzira testamenti anouya nemurero yetestamenti yangu. Saka Moses ndiye mupresita wetestamendi yekare saka mayero yachishidzimbavira vamoses kristu noubva abvisa levhi pabasa ndokubva ati inini ndinda mupriest aende haipriest kristu achiita haipriest anobva afa achidemonstrata kuti handimuti ugadzire kavhenendi mashoko ndinoteedzera mumwoyo wandakagadza kare mutestamendi inovamba nekufa kwaakuira asi unlike moses moses anovamba testamendi obva afa he doesn't have power to resurrect to live in the testament yaagadzira vamwe ndo vanosara vachirirama mutestamendi yaavamba nekuti munhu he is not the lord uye testamendi yaakagadzira yaive emok testament amen yaive testament yemahumbwe Asi testament yechokwadi inogara nekusika pere ya Kristu anofa ovamba testament 3 days later he rise up kuti arare mutestamendi yaavamba obva introduce mirero minyowani haleluya munhu anoti anobata sabata anoribatira pai pashedhi pakathedro sabata ribatirwe pashedhi
sabata rubatiho mutemberi in the outer court, inner court, in the holy of holies. Sabata rinobatwa kana paine high priest anotora makwai auya nawo nekuti musuwe sabata wega wega kana uchida kubata sabata unoende makwai maviri every sabbath day. Yes. Katinzwe chapter 28 book of Numbers. Isho kwadi here kuti sabata akuende kune Bible. Kuende kana makwai maviri. Verse 9. Verse 9. Asina musuwe sabata. Eh hey, hey. Munofanira kuuya na makwai ana makondo maviri egorani. Ana makondo maviri. Murairo chimwe chinhu chaunofanira kuti uzive ndechekuti zvawakatoita izvi haugona kutevedzera murayiro iwewe unolimitwa nenature yako chaiyo uri muhedheni sezvandakaita wei ukati munhu uri muhedheni anokumbuka arifungotezive kuti muhedheni ndine ndere kutuka izive kuti muhedheni harituke munhu rinoreva kuti enabi juu kana kuti egentile munhu asiri mujudha ndiye anonzi muhedheni tii vanorumari kudarozo tinonoreva hedheni chatapira efeso Ephesians chapter 2 mumwe angagumbuke kuti munganditi muhedheni uri muhedheni ufu nguva tinokumidza kuti hasha usina chaunoziva futi haleluya vhesi ya 11 vaefeso chapter 2 vhesi ya 11 naizvozvo rangarirai kuti imi vahedheni munyama imi vahedheni panyama mainzi vasina kudzingiswa mainzi you are uncircumcised na ivo vanonzi vakadzingi vokudzingiswa namba judha ndo vari kuti ivo vanonzi vokudzingiswa rangarirai kuti imi vahedheni munyama mainzi vokusadzingiswa na ivo vokudzingiswa saka majudha nguva yemurayiro aita akatitarisa oti vahedheni havana kudzingiswa nekuti chokwadi we were not circumcised ino circumcision yekumurayiro yanga isiri pinda musmart waidzingiswa uine 80 days dzekuberekwa amen circumcision iyo hapana munhu anayo pano kana uri kwesimuzaro wako ndikubatsire akadzingiswa nezuva rerusere aberekwa handi wakatozomanikidzwawo waona sulu achiti ndakachekwa handeitezi uchibva watevedzerawo suluka wakatendetswa nasulu ukajoina chechi yekudzingiswa hauna kuzoti circumcision iri kuitwa ne circumcision new start center and so forth inonzi chi ndamusmart
kuita tori mark of the beast iyo iya umake chikara asitati zambese kwa uu mbuzi toka chikwe chitati mpana zvikunzi zvava kuchekera vanhu makambozvibvunza we kuti ndezvei vari kuti kana wachekwa zvinoreduce rate of infection ne60% ndizvo vari kuti kana wachekwa it enhances pleasure sexual pleasure ndizvo here kana vachiti kana wachekwa zvinoreduce rate of infection vari kuti mwari achiti munhu ngaavimbike kumukadzi wake mumwe chete iye vari kuti chekwa unyatsohura zvakanaka usina stresi dzekubatwa nechirwere vari kusponsa purogiramu iyoyo ndanani United Nations kana iine mari yadii kupa city council yotipowo mvura yakachena kuti mvura iri kupiwa vanhu munhu arare munomu inouraya. Amen. It is not water wealthy for human consumption. I'm telling you the truth. Ise mubhaketi uone kuti mangwana inofuma yakaita sei. Inofuma ine zvinhu zveblack pasa. Vadii kuendesa kuma labor wards vati madzimai asina mari yekubhadhara kunyoresa pamuviri pavo vaponeswe vasina kubhadhara mari. Tine vakadzi vari kufa vari mulabor vachisununguka vari vega vaambwa kukliniki vachizamina kunyoresa ndafambaasi yekunyoresa mukadzi wekliniki vokuwawana vati vanhu vari kufa vasina kuwana mari yekudzekaitwesikani ane musoro wemurwadzi ane kuzoramba kwaisha vaenda kuitwa haana kubhadhara kana vaine mari vadii kuiswa kumaproductive issues of health vakakosheka kudaro nyama dzacho dzakaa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 a
kucheka nai tokubhadhara ipei. Munowana shi hapana hapa. Ngoti mungocheka nao henyu. Imi maamerikanzi kana mtacheka na kuno, what's your benefit? Hapana, tine mwoyo mchena. Kana we murume usangori kana wangu join ira nyaya dzese. Imbo dzako ngadzidonze. Umbonya tsogaya kuti ha. Kutokwe mukosu kune vanhu vasati vane pekugarana nhasi. Padi kuendesa mari kwa kwa dzimba iko. Amen. Vari kuvara kucheka iwo bedzi. Kuzaka kuno norufane nzere izvezvi. Amen. Hakuna kukurwa chibake chakanaka. Amen. They can't provide food to those people. Wait kuchekei mahara. Pamahara padhoba nenyaya. Clinic vavaka motikare dziri kumhanya you start center chichi fiwo murikuiwana kuti hatinayo. Munhu ari kumuka makusena achimanyira kubasa achinoswera cheka vanhu achipiwa pei. Iwe ari kuiwana kuti mari iyo hayabva kuAmerica. Sango kucheka iri kusvikira zvanaka. Zvinhu zvemahara zvinodhura. Zvinhu zvemahara zvinodhura. Uchaona kosti yacho kumberi. Pane nguva zvonzi maaravhiza akuneta vanhu vacho vavafuna kuvatenga vega vadivisa mariko. Kanga ndimishona munhu achiapila paredhiyo kuti ndine mwana ane an issue iri paari ane bundu raakaita rekenza ada kunochekwa kusouth africa bada $11,000 achizobuda achinzi mwana uyo akafa Zimbabwe yese.
ana magaya vachisponsor bhora nyaya idzo dzovachidzisiya dzakadaro Ore tingatisiyane nayi toda kudzoka kunyaya yedu nezuro kuchitata hakuna china kupindwa kakushira ino nanga yanga isipo iri kuSouth Africa hakuna chechi yakadaro inonzi kana profeti vasipo haipindwe ndo sign yekuti ng'anga iyoyo pang'anga kana asekuru vasipo makumba anoti handikubatsirei handina chandinoziva handione asekuru ndo vanoona zvina asekuru vakaenda kuSouth Africa vari kushandira vari ikoko asi ndoga hapana chiri kuita kusvikira ng'anga yadzoka Paulo ari kuenda kuKorinte anosiya Timothy paEfeso kuKristu kune kuenda Tito wakati kuna nani kuvaFilipi kuna naTemesi kuvaRoma kuna naFebi ana kuvachivharai munozopinda ndauya shoko na mwari wasikabari zvemari chinosaka sekumagaya vasaziye paine munhu vanoziva kuti kana ikapigwa vasipo mari yaizibuda zvakanakasekuru magaya Wala tikati dzokei nyaya yedu kusi testament yenyasha ichivambwa ungari wakaisa mugana zvekumurero zvosara kumurero zvekunyasha zvotanga zvekunyasha pane murume abvunza panapa akati pane tsamba iri kuti tofanira kutedzera murayiro mirayiro miviri tine mirayiro yamozisi nemirayiro yakristu there are two sets of laws yes saka ukaona wedza kuti law usakurumidza kufunga kuti ma ten commandments ari kurehwa tinofanira zvakare kuona vhesi inotsanangura izvo zvanditi handei kubhukira romans chapter 3 tione kuti ichokwadi here kuti mirayiro miviri yakasiyana Romans chapter 3 Romans chapter 3 again the right verse 27 Zvino kuzvikudza kuripiko? Kuzvikudza kuripi? Kwabviswa. Kuzvikudza kwabviswa nekuti kumurayiro kwaMozisi munhu aigona kuzvikudza achiti ndakaronza kufarira kana akarusaka mwana kandiregere. Saka kwaigona kuchinamati chemurayiro changa chiri mukana wokuti munhu anogona kuti ndine chandagona ndokusaka mwari andiitira chakati. Saka Pauro ari kuti zvino kuzvikudza kuripi? Kwabva ati kuzvikudza kwabviswa ngatinzwei kuti anozoti kudii pamberi nomurayiro upiko kuzvikudza kwabviswa nemurayiro upi saka mubvunzo wekuti nemurayiro upi anoda kubudisa pfungwa yekuti mirayiro yakawanda tiudzei kuti chabvisa murayiro chabvisa kuzvikudza murayiro upi wamabasa here murayiro wamabasa here murayiro wamabasa murayiro wamozisi kuti vanhu vainamata nemabasa avo ndikuzvika ndikuzvika kuzvikudza kwabviswa nemurayiro upi wamabasa here murayiro wamozisi here ngatinzwei pamberi kwete kwete hausi murayiro wamozisi wabvisa kuzvikudza saka murayiro upi asi nomurayiro wekutenda nemurayiro wekutenda ndo wabvisa kuzvikudza saka tine murayiro wamabasa nemurayiro wekutenda mirayiro miviri isu tiri kumurayiro wekutenda hatisi kumurayiro wamabasa amen haleluya amen ndikunzika here
Pati unaona kuti kune vamwe vashumiri vanoita kuti vanzwisisa nyaya iyi. Wezo vanzwa vava kuti ngati tisaiche gunhu. Vobva vavhura Malakai chapter 3 verse 8 to 10. Munodibira. Vobva vanoti kumberi munhanga iye ndiye dzeimuone mugoona kuti handikuvhurire here masuo ekudenga. Ndichakuburutsirei madoma repafadzo hamuchashaya pekuaisa. Zvino kana vanhu vakaiedza Mwari vakazodururirwa maropafadzo havanoshaya pekuaisa. Hakusisiriko here kuitirwa nemabasa avo. Vanhu vaiita kuna Mwari kune zvavaita ndozvikuzikushaaaiswa kwete nemaoamabasa asi nemaokutenda. Vanhu vaiita chinhu mukuona kuti ndinokuitaiaaatimuutestamendi Mwari asi kuti vanhu vavaite chinhu. Mwari ndiye anoita chinhu. Vanhu votenda muchinhu chaakaita vokombodzwa namwari. Sabisa chegumi ndicharega udyi uchikubayira uchikunetsai asi ukabvisa chegumi ndicharayira udyi vanhu vabvisa chegumi vakurayiwa mukaropabasakao kuti makachakuitirei chakati kana imi maita chakati tokoroze. Zvino kuzvikudza kuripiko? Where is boasting then? Pabviswa. Boasting is done away with. Nomurayiro upiko? By what law? Kwamabasa here? By the law of works. Is it by the law of works? Kwete. No, God forbid. Asi nomurayiro wokute? But by the law of faith. So there is the law of deeds and the law of faith. Amen. Muna vamabasa ndiwokuti vanhu vanoita chakati Mwari vaitira chakati. Vanhu vanosidha Mwari vakomborera mune vamabasa iwoyo. Saka unoti ndakaunza 2000 kumunhu wamwari. I want to thank God munhu wamwari kuti ndangopedza kupai 2000 rewo ndafonerwa nemunhu ndakambotaura naye kuchina akatari kundimira container rine zvinhu zve100,000 munhu wamwari ndakatorigamuchira nezuro ndakutenda munhu wamwari nebasa ramakaita muupenyu hwangu. I want to encourage all the church kana munhu wamwari achiti sidha haasita zvekunyepa. He is doing it for your own good. Ari kuparidza kuzvikudza kubva kumabasa avanhu. Ndakaisa 2000 Mwari akanditira chakati. Mwari wedu haachaita zvinhu achiresponda kuzvaitwa navanhu. Mwari wakutiitira zvinhu achiresponda kune zvakaitwa negwayana rake pamuchinjikwa. Amen. Saka tine mirero miviri. Murero wamabasa nemurero wokutenda. Murero wamabasa unoti wakutoshanda Mwari wozomaka basa rako iri wadyo. But murero wokutenda wamabasa wozomaka. Murero wokutenda tinongotenda kuti basa rakaitwa. Zvakanakira basa rakaitwa rakatomakwa kudhara. Rikatogamuchirwa naMwari Mwari akatimutsvaira. Tisadishaitwa kutenda kwakweiwo mabasa iwoyo. Kuti vashumiri vatinavo vari kudzosera chechi kumabasa zvakare. Chii chinosaka kana munhu aida kuwana basa anotanya tendeizi? Ada kuti Mwari asingade kumupa basa azonzwa tsitsi aona kutsanya kwake kuti ii anyanya awa chimupai anofira mugoma mukoma nawo. Iko kutsanyira basa watotanga kuti Mwari aite zviri nekuda kwemabasa ako. Kutsanyira basa watotanga kudenhana Mwari. But kutanga kutenda Mwari kana kunamata Mwari nemabasa ako kune ngozi 220 dzavagaratiya. Ngozi yacho ndeiyeyi. Haleluya. Ndakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. I am crucified together with the Christ on the cross. Handichiri ini ndinorarama. It is no longer I that liveth. Asi Kristu unorarama ndiri. But Christ lives in me. Kurarama uku kwandinorarama nako munyama zvino. This life that I live now in the flesh. Ndinorarama nokutenda. I live it by faith. Kuri mumwanakomana wamwari. Faith that is in the Son of God. Wakandida. He loved me. Akazvipa nokuda kwangu. The Son of God gave
gave himself up for me. I go to Kurana Kwanakita Mnyamekoshinish. Dino Rama Menukutenda. Mumanakomana Wamari Akandi Marinin. Akashiva Nekuatwan. Mwanakomana Akandi Akaita Basa. Rakafata Mari Nekuatwan. Dia Kenda Pakraf. He gave himself up because of me. Yes. And he could say, I do not frustrate the grace of God. For if righteousness come by the law, Christ died in vain. You are frustrating the grace of God. You are saying Christ died in vain. Munhu wo kutakafa pasino ndiye achatonganyika ufunge. Amen. Muchatarisana one day. Ipapo mazwi kuti Kristo akafa pasina hauna kumbobvira wakataura kana one day. But action speaks louder than words. Amen. Maitiro akwaya. Tapuru tapuru. Wakabata $10 so chienda kumbo chiti ndaisa 10 maimwana ndiye muone zvinhu zvedu Mwari akufananidzwa neline reconnect risingafone kana risina kujuswa. Amen. Ana zvaanoita kana vanhu vasina kumupa something. Ana zvaanoita kana asina kutorera munhu ndizvo here zvaakaita Mwari uyu 17 to 24 months. Yes. He is the Lord of heaven and of the earth. Sabata. Did you refer to us? Chapter 4, verse 1 of Hebrews. That Timothy is a Sabata. Yes. Chipikiro, promise. Yekupinda muzoro rake zvaichiripo tinofanira vakanga vari mumurayiro vainzi zorora vaitofunga kuti tiri kuzorora Pauro ongoere kana auya kuti zororo hapana atari wana imi muchizorora every Saturday Pauro oti zvino promise yekupinda muzoro yakrake ichiripo nanhasi promise hakuna ataibata Tokoro tsai. Na izvozvo chipikiro chokupinda muzoro rake. Yes. Zvachichipo. Chichipo na nasipikirwa izvi. Tinofanira kutya. Ngatimutyei Mwari kuti zvimwe kurege kuwana mumwe wenyu. Ehe. Uchawanikwa asingasviki ikoko. Pano tori nemukano wekuti pawanikwe mumwe wenyu baba. Asingazonosvika ikoko kupi? Zororo. Chino ngoka zora kudhara. Vangora kutozora mungwara kumoresera. Panopinda pazoro. Chino pao haro kutaewa. Tikatochika Mwari tikashinga ira tichatozozorora. Promise yekuzorora ichirimo. Waidzi zorora ivainzi dzidza yekuti kuchawanikwa zororo. It was a lesson yekuti zororo riko. Yes. Now go to the school. Take a part of the evangelist. Take a part of the evangelist. Take a part of the evangelist.
vafanira kuti muzorore asi shoko ravakanzwa harina kuvabatsira harina kuvabatsira nokuti harina kuvhenganiswa nokutenda harina kuvhenganiswa nokutenda pana ivo vakanzwa vakanzi munowana zororo vachibva vatoti Saturday ndo zororo racho havana kuwana faith yekunzwisisa kuti zororo rinobva kuna Mwari rinogara nekusingaperi iri rekuti evhuviki kahwaniri harisi zorori yes zororo rekuti Sunday munobuda muzororo munopinda mugraft harisi zororo zororo kana munhu apinda pariri achagara muzororo nekusingaperi Amen. Kupinda muchibuda harisi zororo. Yes. Vakarinzwa shoko rezororo havana kuribata nekutenda havana kurivhenganisa vakaripotsa. Yes. Isu tiri kurinzwa shoko rezororo iri titange futi kubata Satani. Yes. Nokuti isu vakatenda. Isu takatenda izvi. Tinopinda pazororo irero. Tichapinda pazororo iroro. Sezvo akareva achi. Akareva akati kudii.